Makadi vadiwa vateereri, ndinokugamuchirai zvekare mune chimwe chirongwa chemasecrets nemaconfessions pano pachanel yaAnti Mamoyo. Zvisinei, maconfessions andauya nawo in this episode akamira akadai: Hi Tete, please post for me. Chitupa changu ndokumbiro kuti muvige. Ndiri mudzimai ane makore ekuberekwa akati ndinonamata imwe chechi so yandinopenda, it's a Pentecostal church, itori chechi ine mukurumbira. But secret yangu yandauya nayo pano yakamira yakadai: Anti Mamoyo, inini ndiri kudanana namufundisi vemuchechi medu. Zvinhu izvi zvakatanga zvakadai so kuchechi kwedu tine nguva yatinoita ma10 days, especially pakutanga kwegore. Saka isusu kuchechi kwedu kana tichiita ma10 days, pane 3 days dzatinozonopedzisira ma10 days edu tiri mugomo, tichinamata nekutsanya tisingadyi for 3 good days. Saka inini ndiri munhu wekuti kutanga kwegore roga roga I make sure kuti minamato iyi ndinoibata every year. Saka matangiro akazoita nyaya ndeyekuti tainge tiri kugomo tichinamata dei rekupedzisira tiri mugomo tisati tadzika, tinonamata then tobva tatanga kuprofita. Vanenge vaine chiprofita chavaratidzwa vachitaura. Saka Anti Mamoyo yakasvika time yekuti izvoni mufundisi vanga vakuprofita vanhu tiri mugomo tisati tadzika. Mufundisi vakabva vanditi, imimi ndine nhaurwa yenyu yandinayo, but then mozouya moita zvekundiona one on one, nekuda kwekuti dzimwe nyaya hadzitauriki pane vanhu vanozotora nyaya dzenyu vakafamba nadzo. Zvisinei, ndakabva ndati it's okay, no problem. Anti Mamoyo ndakazoti yasvika Saturday yeweekend ndakabva ndaenda kunoona mufundisi vaya kuchechi kwavo, kuoffice kwavo. Ndichisvika kuya ndakasvika ndokubva ndataura namufundisi, vakandiudza ivo kuti inini ndainge ndiine problem yekuti ndakaiswa chinhu mukati medumbu rangu, ende for sure ndaisangana nemachallenges ekuti mudumbu mangu maitamba kunge mune mwana, kunge mune something chirimo, but maiita zvekutamba muchirwadza. Chinhu chacho chaiti chikauya parutivi panapa chobva chamhanya chodzika chouya kuthe other side. Neniwo ndakatomboenda kumascan several times ndichifunga sekuti maybe ndine pamuviri patokura, but ndaingononzi handina pamuviri, handina kuzvitakura. Mufundisi vaya vakaenderera kumberi vachiprofita vachitaura neni, and then mufundisi ndipo pavakazondiudza kuti izvoni ndaifanirwa kuti ndinge ndichirara navo so that vakwanise kudhonza that spirit iri mandiri. There was no other way yekuti vange vachiburitsa chinhu ichocho. I didn't have a choice semunhu ainge ari kuda kupora. Ndakabva ndangobvuma zvainge zvataurwa namufundisi vaya, ndokubva ndasangana nawo pabonde, ndokubva tavaka bonde. That very same day ndichizobuda muoffice mavo, ndakatobuda vatondinyorera phone number dzavo pachipepa, vakati tozongoramba tichitaura muchindiudza kuti zviri sei. Vakati vapedza kurara neni vakabva vandinamatirira, ndokutora zvimwe zvinhu ndokubva vandikwiza padumbu rangu. Kubva udhei iroro handinawo kuzombogara futi ndanzwa chinhu chiya chichifamba mudumbu mangu. But zvisinei, ndakazongoti ndapora kudaro, vane time dzavainditsvaga vachindida, then voinda vonondivharira tobva tatanga kurara tese. Ma1st days andakazviita ndakatanga ndichizviblema, ndichizvishora, ndisingazvigamuchiri zvinhu zvainge zvichiitika pandiri, but nekufamba kwenguva ndakatozongogumisira ndatozvigamuchira zvinhu izvi. Zvainge zvakutondinakidzawo. Kana nanhasi Anti Mamoyo, the fire is still on, but manje my question is, kureva here kuti vese mufundisi vavanenge vachiti vakanamatira vobva vati mozouya mondiona, kureva kuti vese ivavo vari kutoenda vachinokwirwa kana kuti toti vari kunorarwa namufundisi here? Anti Mamoyo ndo yanga iri confession yangu. Murume wangu haazvizivi. Inini murume wangu haende kuchechi chidhakwa, anozvinwira doro, anoenda kubhawa, ende hana kana chimwe chete chaanombofungidzira kana kuziva pamusoro penyaya iyi. Please let me know kana muchinge maposta, ndichateverera mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo yanga iri confession yaHaidi. Zvisinei, you can tell us what you think in the comment section. Yo, zvakaoma guys, zviripo
paripo zvimwe zvinhu zvekuti kana munhu akakuti let's do this or do that, wega semunhu unofanirwa kuti njere dzako dzingofunga kungoona kuti hakuna zvakadai, as long munhu achikuitisa zvinhu zvausati wakambonzwa iwewe bhaibheri riine nhoroondo yezvinhu izvozvo. Guys, you must think. Anyway, zvisinei, let us move over to our next confession. Our next confession reads like this. Hi, Auntie Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbura kuti muchivige. Inini ndiri murume ane makore anokwana iwo kuita 30 ekuberekwa. Ndinogara munyika yevatorwa inova nyika yeSouth Africa. Auntie Mamo, ndauya neconfession yangu kuti ndingoudzawo vanhu basa rangu randinoita, though riri basa zvaro rakashoreka kana kuti rinonyadzisa, but ndangoti ndingoudzawo my fellow Zimbabwe kuti vachenjere. Auntie Mamoyo, inini munyika yevatorwa mandinogara ndakaapproachiwa neimwe n'anga, iyo n'anga inova yainge ichida kundiudza kuti ine basa rairi kuda kundipa, ichazonge ichindipa mari yakaita se$6,000 every month ichindihoresa kana ndichinge ndabvuma kuita basa rayainge yati ndite. Ndakabvunza kuti basa racho rayainge ichida kuti ndite ranga riri basa rei. N'anga iyi yakabva yandiudza kuti unoona kuti chii, basa rangu inini ndinoita basa rekurombesa vanhu, saka pane zvimwe zvinhu zvinouya zvichidiwa nevanhu zvavasingakwanisi kuti vange vachiwana, zvinenge zvichidiwa kuti zvizadzikise mhiko dzavo. Saka iwewe ndiri kuda kuti ufambe uchinditsvagira zvinhu izvozvo, kureva kuti kana munhu akauya pano, akauya akatora mushonga kana chikwambo kana whatever chaanenge atora chikazoda kufidwa, anodzoka achizotenga fodho yacho nani pano. Auntie Mamoyo, I thought kuti maybe it was something very easy and simple. Ndakabva ndabvuma kung'anga iya. Ng'anga iya yakabva yandiudza iyo kuti yainge ichida kuti inini ndifambe ndite go around mumayadhi each and every time ndichiteta mabhini, ndichitora mapampa ane tsvina evana, then ndichisa muplastic ndichienda ndichinopa ng'anga iya. Saka zvandinoita ndinoti kumasuburbs kuya kune vamwe vanhu vekuti iko kana mabhini achitakurwa mangwana, nhasi vanorara vatobudisa mabhini panze. Inini mausiku ndinenge ndichifamba ndichisecha mabhini ndichitsvaga mapamba. Ndatova nedzimba dzangu dzandinoziva kuti ndikaenda pamba pakati pane kacheche, bhini repo harishayikwi mapamba ane madhodhi. Auntie Mamoyo, ndatova nemakore anokwana kuita 2 years ndichishanda basa iri, ende kutaura chokwadi, it's highly paying me, riri kundibhadhara zvisingaiti, nekuda kwekuti sometimes handimbotendereri dzimba dzakawanda, kungoenda pamba apo neapo pandinoziva kuti apa mapamba handimashayi. Mamwe acho bhini racho rese rinenge richitongori bhini remapamba chete. Ndobva ndatora mapamba uyezve nemapedzi aya akashanda ndoenda ndonopa ng'anga iya. Auntie Mamoyo, inini handidi kukunyeperai. Retiring from this job is very hard because employment munyika matiri iri kunetsa. Vari employed vacho vari kuchema nekuti havasi kuwana mari. Vari kushanda mumapurazi, they are complaining kuti vari kuena something like 3,000 or less. Saka ini ndikazvifunga izvozvo, ndobva ndafunga zvekare futi kuti ndinge ndichisiya basa iri, ndinotoona as if ndakapusa. But anyway, ndiyo yanga iri confession yangu yandanga ndinayo. Chandinoda kungokuzivisai ndechekuti muri yeZimbabwe kune vaya vanorasa mapamba evana aine tsvina. Beware and be careful. Nekuda kwekuti pane vanhu vanotoita basa rekutora mapamba iwawo vachinotengesera ng'anga. Ndozvekuti vana vanozosangana neminyama nematambudziko mukati mekurarama. Naiwaya mashoma ndinogumira ipapa. Let me know kana muchinge mandiposta, kunyangwe mukaundura zvenyu asi shoko rasvika. Vadiwa vateereri, ndo yanga iri confession yaHaidi. Mamwe mabasa zvakaoma, but vanhu kunze uko, please be careful. Chenjererai because nyika yatakurarama, nyika yamera meno, nyika yaoma, nyika yava kutyisa zvekare. Zvisinei, tell us what you think in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Don't forget to comment, like uyezve nekusubscribe at the same time.